Day 23 Part B. Takapedzisira pana Mateo 12 verse 25. Hama vadiwa, takataura kuti wakakudza Mwari mula, wakakudza Mwari, wava chikara chine misoro miviri, hausiri munhu, hausisiri chi munhu une mweya waMwari, hausiri waMwari, wava chikara. Haungazvibhalansise zvinhu izvozvo. Uchada chimwe uchisiya chimwe. Zvikanzi chimwe uchachichida zvishoma, chimwe uchichidisa chaizvo. Asi tinokurudzirwa kunzi tide Mwari nesimba redu rose, nomweya wedu wose, nepfungwa dzedu dzose, nemwoyo wedu wose. Verse 26 inoti, zvino kana Satani achibudisa mumwe Satani, zvinoreva kuti anozvipesanisa. Saka umambo hwake hungamira sei? Zvino kana ine ndichibudisa madhimoni naBherizebhuri, ko vanakomana venyu vanovabudisa nani? Asi kana ndichibudisa madhimoni nomweya waMwari, zvinoreva kuti umambo hwaMwari hwasvika kwamuri. Amen. Mweya waMwari noumambo hwaMwari hazvina kusiyana. Mweya waMwari, umambo hwaMwari neshoko raMwari hazvina kusiyana, chinhu chimwe chete. Pane zvinhu zvose izvozvo ndoda kuti mukudze izvozvo, nokuti dzimwe nguva vanhu vatinotaura navo navatinoshumira navo nevatinofamba navo havazive kuti Jesu chii. Vanotarisa panyama kuti akanga ari murungu, vanotarisa zvisirizvo. Imi munofanirwa kuti kana makaona shoko raMwari maona Jesu. Uyezve hamungakwanise kuziva Jesu musina mweya waMwari. Saka chinhu chinotokumbirirwa ichocho. Ndosaka takaverenga Jakobho 1 tikati unofanirwa kutokumbira uchenjeri, unofanirwa kukumbira ungwaru, kuti uzive Jesu. Hapana anoziva Jesu asina ungwaru. Ndiri kuti chii? Hapana anoziva Jesu asina mweya woungwaru. Mungazvibate izvozvo here? Haungazive Jesu usina mweya mutsvene, haungazive Jesu usina mweya waMwari. Mweya waMwari ndiye anotipa ungwaru. Verse 29. Uyezve munhu angapinda sei mumba momunhu ane simba agoenda nezvinhu zvake, asina kutanga asunga munhu uyu ane simba? Ipapo anogona kuzopamba imba yake. Amen. Muri kuzvinzwa? Kusunga munhu ane simba. Asi kazhinji ndisi tinosungwa. Ngatirege zviri kutaura pamusoro pekusunga kwedu. Ngatitaure pamusoro pekusunga munhu ane simba. Zvikanzi kana Satani wachisunga, ungakwanise kuchipamba. Nokuti zvinonzi muchinda wenyika ino ndiye anogara pamusoro pamatutu aMwari. Amunenge muchida? Pamusoro pedzimba, pamusoro pemotokari, pamusoro pamapurazi, pamusoro pekutonga, zvikanzi ndiye agere pamusoro pawo. Naizvozvo iye anotoda kupambwa neshoko raMwari. Izvi zvingatiudze kuti kazhinji vanhu vanenge vakagara pachigaro choushe vanenge vari umambo hupi? Hwadhiabhori. Ndo patinodzokera panyaya yetsukukuviriya yemisoro miviri, chikara chine misoro miviri. Vanenge vachida Mwari, asi Mwari anenge ari muduku kupfuura zvaanoda zvinhu zvenyika. Ndosaka muchizoona kuti hapawanzopindwa nemunhu anenge asiri n'anga. Asi Jesu ari kutiudza kuti kana mukaita simba rinobva kuna Mwari, muchakwanisa kugara pachigaro ichocho musina n'anga yamapinda kwairi, musina musina makona amunoshandisa. Zviri kutaurwa izvi naJesu izvi. Asi tinokutenda here kuti tikwanise kupinda pachigaro ichi? Zvinotinetsei nekuti isu hatitandane nezvigaro zvepasi pano. Naizvozvo mukaona tapinzwa vanhu vanenge vatotiyemurawo, vatoona kuti
umambo hwedu hune umwari. Pakaita vanhu vaMwari vanenge vari kumusoro, kumauto, kumapurisa, hazvinetse kuti munhu waMwari apinde ipapo. Pakaita vanhu vanotya Mwari, unokwanisa kupinda ipapo. Dzimwe nguva unongosarudzwawo zvako, wana kupinda mazviri, asi zviri kunzi usakudze zvapasi pano namasimba apasi pano, uchisiya simba rekumusoro. Ndokuti ukwanise kutora hausi kutotorera Satani, nekuti zvinhu zvose ndezvaMwari. Muri kuzviona ka? Saka isu ndisu takatopambwa nani naSatani. Reze tirambe chiverenga pamwe tingangosika pane shoko rakadaro tinzwe kuti Jesu ari kuti chii. Verse 30, uyo asineni anopesana neni. Amen. Amen. Nouyo asingaunganidzi neni anoparadza. Muri kuzvinzwa ka? Ndizvo zvazviri kureva izvo, tanga tichitaura izvo, kuti Jesu naBaba noMweya Mutsvene zvine upfumi hwose, vane upfumi hwose hwapasi pano. Saka zvino ini ndakanamata zvikuru, vakandipa upfumi ihwohwo. Zvikanzi Satani anotsvaka kundiita sei? Kundiparadza. Nokuti Mwari akaisa nyika mumaoko amunhu waakanga agadzira, akanga ane mweya waMwari. Asi Satani akazonyukawo sehohwa achibva kwaakabva, akatanga kurwisana nemunhu ane mweya waMwari, kusvikira apamba aniko? Akapamba aniko Satani? Haana kupamba here Adhamu naEvha? Sokupamba kwaanoita Adhamu naEvha ndo kupamba kwaanoitawo vana vaMwari iko zvinezvi. Asi anoziva kuti nguva yake idukuduku. Muri panzwa? Haadi munhu ane simba raMwari, anomutya. Ndo paanotumira nhume dzake, ivo madhimoni, ivo varoyi. Muri kuona? Naizvozvo vanenge vachigara, vamunoona vachitsafura mari vaya, vari kutsafura mari isiri yavo, yakabiwa kune munhu waMwari. Zvino isu senyika tinofanira kutsvaga kuti munhu waMwari ndeupi, timuise pachigaro ipapo kuti zvinhu zvitinakire. Verse 30 vanoona kuti uye naizvozvo ndinokuudzai kuti vanhu vacharegererwa zvivi zvose nokumhura kwose, asi kumhura mweya hakuzoregererwe. Amen. Kumhura mweya waMwari. Tinomhura mweya waMwari sei? Nokutaura zvinopesana neshoko raMwari ati kumhura ikoko ka? Kumhura false doctrine, kumhura kwese ikoko. Asi hapana kumhura kunopfuura kuti Mwari haazi muridzi wenyika ino, haazi muridzi wepfuma yose iri mukati menyika ino, miti neuswa, pfuma yose iri pasi pevhu, nyika dzose handi dzaMwari. Kumhura mweya ikoko, nekuti mweya ndiwo wakaita zvose. Zvikanzi inzwi ndiro rakavapo rikaita zvose izvi. Ndiwo mweya waMwari iwowo waipupura kuti ngapave nemunhu, ngapave negomo, ngapave negungwa, ngapave nechi nezuva nemwedzi nenyeredzi nechiedza nerima. Tiri kumhura simba raMwari. Ngatiregerere kushaisa shoko raMwari simba, nekuti tinenge taenda kune rimwe rutivi. Takati shoko raMwari harina simba, isu toita sei? Toenda tononhanhira kune zvinhu zven'anga, zvinhu zvamadhimoni, zvinhu zvoura zvokwadi. Satani akaunganidza mari yose akaba kuna vanhu vaMwari. Kubva pakutanga kwenyika, Satani chine matutu namatutu amari. Ndosaka kune mari yamunana iya. Muri kuzvinzwa? Imari yakabiwa, ipfuma yakabiwa. Ndosaka vakaipa vari kugara pamusoro penyika, kusvika ane simba raMwari auya akaskozvitora akazviita zvake. Anenge asingazviite zvake, anenge achingodzosera kuna Mwari chete, kuumambo hwaMwari. Ani nani achataura zvakaipa pamusoro pomwanakomana womunhu acharegererwa, asi ani nani achataura zvakaipa pamusoro pomweya mutsvene haazoregererwe, kunyange panguva ino kana inouya. Itai kuti muti uve wakanaka uye michero yawo ichava yakanaka, kana kuti itai kuti muti uve wakaipa uye michero yawo ichava yakaipa, nokuti muti uchazivikanwa nemichero yawo. Amen.
Tine chimwe chinhu chatiri kuona mazuva ano chekuti vanhu vaSatani havasi kumboedza kuzvivanza. Varoyi havasi kumboedza kuzvivanza mabasa avo. Vari kungoita mabasa avo pachena. N'anga dziri kuita mabasa adzo pachena. Uri kuzviona kaizvo? Zvikanzi zvino kana iwe uri kwaMwari uchazonobatana seiko nezvinhu zven'anga? Ndo pari kunzi itai muti uve wakanaka nemichero yawo ive yakanaka. Zvichireva kuti michero yedu tinoiwana pashoko raMwari. Ndiro simba rinobva pashoko raMwari. Kwete rinobva panyoka. Vhesi 34 anotaura kuti imi vana venyoka, zvingaitike here kuti imi makaipa kudai mutaure chipi zvacho chakanaka? Amen. Itai vana venyoka. Vana venyoka ndo vane masimba pasi pano. Nokuti muromo unotaura zviri mumwoyo. Munhu akanaka anobudisa zvakanaka zvagara zviri mudura romwoyo wake, uye munhu akaipa anobudisa zvakaipa zvagara zviri mudura romwoyo wake. Amen. Zvikanzi kuti muti akaipa achibudisa mabasa akaipa namanzwi akaipa zvinenge zvabva pamwoyo. Mwoyo wake unenge usina kurerekera kuna Mwari. Ndosaka sai makanzwa Solomoni achinamatira vanhu vaIsraeri achiti itai kuti mwoyo yavo irerekere kuna Mwari. Zvikanzi kana vakapupura zvivi zvavo vakanamata vakasumudzira maoko avo kutemberi ino, zviso zvavo zvakaringa temberi ino, Mwari varegererei. Asi itai kuti mwoyo yavo irerekere kwamuri. Hama dzedu ngative nemwoyo yakarerekera kuna Mwari, kuti tibuditse mashoko akanaka namabasa akanaka, tiregere kuita mabasa akaipa. Hapana anozvita ndiwe umambo hwaMwari iye achiita mabasa akaipa. Hazvigoneki. Munhu akaipa angamboedza kuvanza kumabasa ake akaipa. Achiita sei? Achibata kumeso vanhu vaMwari. Asi pane vamwe vachazongozvibata. Pane vamwe vane mweya waMwari vachazongozvibata kuti munhu uyu kwete. Anotinyengedza. Munhu akanaka anobudisa zvakanaka zvagara zviri mudura romwoyo wake, uye munhu akaipa anobudisa zvakaipa zvagara zviri mudura romwoyo wake. Asi ndinokuudzai kuti vanhu vachazvidavirira pamusi wokutongwa pamusoro peshoko rimwe nerimwe ravakataura risina maturo. Amen. Nokuti namashoko ako ucharuramisirwa, uye namashoko ako uchawanikwa une mhosva. Amen. Ndosaka tichinzi tipupurire Jesu. Takapupurira Jesu zvakanaka. Nokuti kupupurira zvimwe zvinhu tinenge topesana nomwe, tinenge topesana nemweya waMwari. Ngatigare takangwarira izvozvo, ngative neungwaru, ngatikumbire ungwaru kubva kuna Mwari. Tobva ipapo ngatijambei zvedu tiende kuna Mateo 6 tinzwe kuti inotaura kuti chii. Pane zvimwe zvinhu zvandingawedzera here apa? Okay, ndichazozvipasisa mari pekupedzisira. Mateo 6 verse 19 to 24 inoverenga ichiti, pfuma yokudenga. Musazviunganidzira pfuma panyika, pane zvipfukuto nengura zvinoparadza, uye pane mbavha dzinopaza dzichiba. Asi zviunganidzirei pfuma kudenga, uko kusina zvipfukuto nengura zvinoparadza, uye kusina mbavha dzinopaza dzichiba. Nokuti apo pane pfuma yako ndipo pane mwoyo wako. Amen. Zvikanzi mwoyo chinhu chakakosha sezvatanzwa pana Mateo pana Mateo 12. Mavhesi ekupedzisira iwawo akanga akuma 30 tanzwa kuti mwoyo wakakosha, nekuti tinobuditsa zvakanaka kana kuti zvakaipa kubva padura remwoyo wedu. Muri kupanzwa kapo? Zvikanzi makazviunganidzira pfuma yenyika, mwoyo wenyu ucharerekera kuna pfuma yenyika. Zvamunopesera mazoita kutaura kana kubata zvinenge zvakubva pachido chenyu chamunenge munacho nepfuma yenyika. Zvikanzi varombo havana nhamo yese yamunayo. Vanongomirira Mwari kuti avape chokudya chomusiwo, nechokufuka, nechokuwarira, nepokuvanda mvura kana chando. Zvatokwana, mangwana ratova rimwe zuva, otanga zvakare. Kana akatorerwa zvose hapana chaanochema, nekuti zvagara zvisi zvake, ndezvokupuhwa. Asi munhu unenge wazviunganidzira pfuma achinzi iyi ishangu iti,
anonetsekana nokutambudzika pamusoro pekurashikirwa nepfuma yake. Anenge achida kutounganidza imwe yakatowandisa kupfuura iyoyo yaanayo. Ndosaka vachizoita ukororo, umbavha, corruption nezvimwe zvinhu zvakaipa zvinoparadza. Zvikanzi pfuma yagara isiri yako kana iri yepanyika panapa. Hauna pfuma iwe kana une pfuma yapanyika ino. Hauna nyika, hauna mari muhomwe, handi yako, nyangwe iri kubhenga handi yako. Naizvozvo musaise mwoyo wenyu pazviri. Kana Mwari akupai, zvishandisei nenzira yekuti mukudze Baba wenyu ari kudenga. Musaise mwoyo wenyu pane pfuma, nokuti wakavapo muchaparara. Ziso ndiwo mwenje womuviri. Amen. Kana maziso ako akanaka, muviri wako wose uchava nechiedza. Amen. Ngative namaziso okuona shoko raMwari, nokuziva shoko raMwari, nokukwanisa kupopora zvakanaka pamusoro peshoko raMwari. Ngatiregerei kuva noupofu, tigova chimbeveve. Kana tadaro tava nechiko, tava nedhimoni. Mwenje womuviri ngatiise chiedza matiri. Chiedza chinopesana nerima. Naizvozvo kana tane rima tine dhimoni. Kana tine mwenje waMwari wokuziva shoko raMwari, wokupupura zvakanaka pamusoro paro nomweya watinenge tapuwa naMwari uri hungwaru, zvikanzi tine chiedza mumaziso edu. Maziso edu anoona zvakanaka, muviri yedu yazara nechiedza. Asi kana maziso akaipa, muviri wako wose uchange uzere nerima. Zvatinotarira zvinokwanisa kutikuvadza. Kutarira kunounza mufungo. Mufungo inounza action kana kuti mabasa. Ngupanzwa. Takatarira kune mari stereki, tichaita mufungo pamusoro pezvaese zvainokwanisa kuti tive nazvo zvapasi pano. Kana zvadaro izvi tichaita action kuti tiiwane. Zvatinozoita ipapo ndo zvinotibvisa kuna Mwari. Amadiwa ivai pedyo kuna Mwari. Idai Mwari nomwoyo wose, nepfungwa dzose, nesimba renyu rose, nemweya wenyu wose. Ngatienderere pamberi tichiverenga panoteera. Tatitoda kusvika pavhesi 24. Asi kana maziso ako akaipa, muviri wako wose uchange uzere nerima. Zvino kana chiedza chiri mauri riri rima, richange riri rima rakakura zvakadii, ndo dhimoni kayo. Hapana angakwanise kushandira vatenzi vaviri. Amen. Zvikanzi you cannot have two masters at the same time. Haungakwanisi kuva nevatenzi vaviri. Isi tinoti Jesu ndiye tenzi wedu, Mwari ndiye tenzi wedu. Antu toita futi mumwe tenzi, vasiri veumambo humwe chete, vanenge tichiteerera kwavari kuti zvitinakire kuumambo hwavo. Tane dhimoni rokuda Satani. Antu nokuti zvimwe zvinhu zvose zvakaiswa pasi paSatani. Antu zvikanzi achavenga mumwe uye agoda mumwe, kana kuti achazvipira kushandira mumwe uye agozvidza mumwe. Haungashandire zvose Mwari nemari. Amen. Aiwa, yatigumisei. Nhasi uno rakanga riri zuva ra23 tichitaura pamusoro pekuti tinge takanangana nechinhu chimwe chete chokuda Mwari. Tataura pamusoro paMatthew, iye watabva kutaura pamusoro paari, Matthew 6, Mateo 6 verse 19 to 24. Tikati ngatizviunganidzirei chipfuma yedenga, tive nemwoyo wakarerekera kune zvinhu zvaMwari. Zvikanzi tisave nemaziso ari kokai, tichitarira kune zvinhu zverima, kuti tizadzwe nerima mukati medu. Zvikanzi nekuti rima iro rinokwanisa kuva guru tikava namadhimoni. Zvikanzi rikwanise kusumira Mwari, kana kuti ana tenzi vaviri tokwanisa kungosumira tenzi mumwe chete. Ngatishumirei Mwari. Pana Matthew 12 tanzwawo pana verse 25 kuti wakaipa anoziva pfungwa dzenyu. Naizvozvo hamungati munoda zvaanazvo akatadza kuziva kuti pfungwa dzenyu dzinorevei. Iye watone experience yekuchengetedza nekurwisa
vanenge vachida kumutorera izvozvo ane nzira yekukutrepai nayo. Pana vhesi 2 tinzwa kuti mwoyo miviri, upofu nehumbeveve riri dhimoni. Pana vhesi 25 zvikanzi umambo hunozvipesanisa hunoparara. Imi muri weumambo hupiko? Umambo hwekudenga here? Zvikanzi naizvozvo kana muchida umambo hwekudenga musakudza mari samari, asi kudzai Mwari, nokuti makakudza mari naMwari muchava sechikara chisinganyatsozivikanwa kunzi chakamira sei, muchazara nemadhimoni. Zvikanzi kana mava chikara, mava dhimoni risingazivikanwe kuti imhuka rudzi. Tinozwana pavhesi 25 zvose izvo. Tinobudisa madhimoni nemweya waMwari, vhesi 26. Kana tikawedzera mweya waMwari matiri, madhimoni edu anopera. Kana tiramba tichiedza kuita zvinhu zvinodikanwa naMwari, nokurava shoko raMwari, nokuedza kurinzwisisa nokuriita, madhimoni anoenda achitiza. Zvikanzi Jesu anoti, zvino kana uchida mari uchashinga sei? Uyezve uchadzinga sei Satani? Zvikanzi uchakwanisa kumupamba here? Uchamupamba nenzira ipi? Ndozvatinoona pana vhesi 29. Zvikanzi pana vhesi 30, ngative nemwoyo mumwe muna Kristu, tiunganidze naye, tiregedze kuunganidza nawakaipa. Zvikanzi tinopambwa nevakaipa nokuda kwemwoyo miviri yatinayo. Asi kana takashinga pana Mwari hatingapambwe. Naye Mwari anoziva zvatinoda, anotipa zvose zvatinotsvaka. Asi rambai makatenda kuna Mwari, musazonobata zvinhu zvinonyangadza. Munhu anotaura zviri mumwoyo make, anotaura zviri mudura remwoyo wake. Naizvozvo tinoda kururamiswa mwoyo, kuti mashoko nepfungwa zvigoruramiswawo. Soromoni wakakumbirira vaIsraeri vose kuti mwoyo yavo irerekere kuna Mwari. Nemiwo munofanirwa kurerekera kuna Mwari. Hama vadiwa, pedzesai sabata renyu zvakanaka. Mwari akuropafadzei, akuzadzei nemweya werudo nemweya wokururama. Chisarai.